maita henyu vadikani, tiri kuno kwaMupandawana kwaGutu. Aiwa, zviri kuendeka. Tinokutendai nekuti gamuchira, tinokutendai neungano yakadai. Asi regai nditange nekutenda kwakaperera kune ministry yedu yatipa chikuva ichocho chekuti tigone kukurukura pamusoro peupenyu. Bvunzai henyu mubvunzo wenyu. Alright, dambudziko rangu riri kuti tine vaya vane tingati mabackgrounds epasi ekuti aita kosi yake asi zvishandiso zvava kunetsa maskill anawo ekukwanisa kuzviita. Pane mukana here yokuti vanogona kubatsirika variko kwakasara kuya kwabvukururu kuya kusina chinhu kuti vakwanise kusumudzirwa? Kana paine vanogona kuvarangarira zvinokwanisika here? Mubvunzo wakabatana, tichanzwa uchidaidzwa. Handei kuzasi. Sunungukai kuombera kwaMupandawana. Mazita Inini ndinoshuvira kuti hurumende yedu itendere mayuthi edu aya kuti ainvent achiratidzira kuti vanogona kuinventawo zvombo. Ike zvino munomu matakatogara kuti muone kuti kuinventa zvinhu kwedu nekugadzira zvinhu kwedu hakusi kukonzidwa. Vanhu vose vari munomu, masokisi ose atakapfeka akabva kuChina. Saka muri kuwirirana nekuparurwa. Saka tiri kuti ngatiprotecte maindustries edu nemainventions edu. Ike handidi hangu kutaura zvakawanda, chero zvemukati zvatakapfeka hapana chakagadzirwa muno muZimbabwe. Ndizvozvo vauchire maoko. Mumwe zvakare, ngatitore imwe mubvunzo. Tichiona mai Musarurwa vachiuya kumagaraji kwedu takafara zvikuru. Tinoda kutenda hurumende yedu nezvainotiitira muno magutu. Nokuti mukasvika kumagaraji uku, vanhu vanoita zvinhu ikoko, vanoweredha nevanodii, vanoita vari kuita zvinhu zvavo through skills. Ina handiti skills, ndoti zvidobi. Vane zvidobi zvokurarama nazvo. Asi ini ndine chikumbiro changu pazvidobi zvinoitwa nevana vari kumagaraji uku, kuti vawane mari yokuti vasimukire pamabhizinesi avo. Kana zvorema varege kudonhera pasi, vawanewo mari inoramba ichivasimudzira. Uye vanenge vabva kuvocational training center kwakuchitaurwa navavo, ndinorwadziwa zvikuru kuti kana auya achiita yatinoti attachment, haagoni kuwana something paanenge achiita attachment pepe. Hazvigoni here kuti kuwanikwe pasina zvikwanisiro? Haana zvikwanisiro, ari kungoshanda achinzi uri kudzidza but hawani kana dhora. Deno zvaita kuti chero vanoita zvemagetsi pachesawo munhu iyeye ngaawanewo chimari. Ndizvozvo maita basa netaura kwakanaka. Ndichada kudzoka kuchikuva, saka nyaya dzabuda pari kubvunzwa kuti vana ava pane zvikumbiro here, pane chii. Ndotora mumwe mubvunzo kuti vawane kupindura. Pindurai zvenyu, taurai zvenyu. Pamusoro yemai Chisamba, ndafara zvikuru nechirongwa chamauyisa ichi chemaskills. Zvokwadi vana vanga autostika nokuti ukangoita form 4 ukanza ubetseri wakutonostika. Asi mavocational training centers awo akutraina vana zvinofadza. Wounoye mubvunzo. Ndichitsigira shoko rataurwa nehanzvadzi. Waita skill iya kuti achinowana pokutangira hana mari. Ainde kubhengi roti toda chibatiso. Mwana uyu uri kutanga obatisa chii hana chokubatisa. Hoyo dzimweni dzenguva waona kubasa kwainda, kubasa konzi 2 years experience. Wagodziwana kupi zveye achitanga. Titarisirewo papa mutitsigirirewo vana vedu. Ndizvozvo mashoko akanaka. Regai timbodoye kwamuri kwemse. Tinofanirwa kuchuza senyika kuti zvii zvinhu zvatiri kuda kugadzira tega. Hanzvadziya yataura kuti chese chatakapfeka ichi hapana chedu. Ngatitsvagewo zvinhu zvitatu zvishanu pagore zvatoti izvi hatichatengi kubva kune imwe nyika. Taakugadzira tega. Mavocational training center otanga kudzidzisa vanhu izvozvo. Mauniversity otraina vanhu izvozvo. Mabhengi opa zvikwereti zvokugadzira izvozvo. Tikasadaro ticharamba tichingotenga kusvika pahufu chaiwo, tichatenga hunobva kune dzimwe nyika. Ndizvozvo mashoko akanaka emhinduro. Ndouya kwamuri baba. Pane mumwe mubvunzo wamunoda kudaridza? Ndinoda kungotambanudza nyaya hongu ndazvinzwa zvataurwa nevamwe izvi.
Ndaandichida kunyanyotarisa dunhu redu remasvingo. onko PaZimbabwe 2022 population and household census yakaratidza kuti tine vanhu 1,638,528 muno semasvingo. Handichatauri yegutu. Asi mozoona kuti vane tugono twetiri kuti maskills, vamwe vati tudobi, vakaenda kuzvikoro zvepamusoro kuenda kumakoreji i4%. Asi wozodongonodza waona kuti pa4% ivavo vari kuenderana here maringe nezviwanikwa zviri muno tinotaura kuti zvikamu 15 kubva muzana 50% zvemvura yemuZimbabwe zviri muno mumasvingo, 54% yedammed water. Asi wozoti kwetiri kuenda uku kumakoreji edu kumai, tine here vari kudzidzisa irrigation infrastructure? Number 1 yedu yeagriculture, number 2 yedu imining iri kuita 12%, zvinodriva provincial economy yedu. Asi tinavo here vari maringe nezvetiri kuita? Ndosaka muokaona muono wevakuru venyika vakati toda vanoita tsvakurudzo, skills audit, nokuti pane petiri kurasika kuti hatingasviki uku tisina vanopaongorora apa, vanoaudita tugono twetiinatwo kuti tuenderane. Indiri kutaura sedevolution, zvine isi tobatana navo toita inonzi provincial skills matrix, kuona kuti zvetinoda ndezvipi, todriva sei vari muzvidzidzo kuti vaite maringe nezvetinoda, nokuti ndo zvichatisimudza sedunhu, ndo zvichatisimudza senyika. mashoko akanaka. Vadikani, chikuva tapiwa neMossad pakufamba kwechirongwa manzwa chichinyatsodonongodzwa zvachinomirira zvachiri kuita. Tiri kuno kwaMupandawana, tiri kuda umbowo husina kugomberedzwa kuti kune vakaropafadzwa vane matarenda vari kurarama mazviri kuti vagoonekwa kuti kuri kuitwei, batsiridzo ingauye sei. Ngandimbouyai pane musikana wechidiki, muroora wechidiki. Inini ndinoraramawo nekuita mubato wemaoko, ndinobheka, ndinosona. Hembe yandakapfeka iyi ndakasona ndega. Asi kuti chinenge chiitika pakusona, pamwe unongone zvinoperevera kuti unyatsobudisa chinhu chaicho chakati mbi, asi unenge uchitoita zvauri kuita. Pane panga pachitaurwa nevakuru vedu vevocational training center neMinistry of Youth. Pane statement yavataura yandibata yekuti mwana anenge afoira, vanenge vafoira tinovaunza ikoko. Ndonga zvakanaka kuti kunyangwe vamwe vanenge vabudawo zvakanaka vaitewo mabasa emaoko kuti tizobudisa chinhu chakanaka. Kana tichiti skill, toda chinhu chinobuda neunyanzvi. Manje tikangokumba vese vanenge vafoira kuti ndiwo vanoita mabasa emaoko, handifungi kuti tabudisa chinhu chedu chakanaka. Mashoko vakanaka. Ari kutaura kuti dzimwe nguva pamusoro pekuti hauna zvikwanisiro, iwe unenge watanga uchiti unoda kusona hembe, jira racho rokwana chibhibhi. Handiti? Taura yenyu atezera mambosimuka, ava atezera ngwa kozouya. Taura yenyu. Alright. Ini ndorarama nekuvaka mhando dzomoto dzamagetsi. Ongo. Tisitoita mapower line nemasubstation. Okay. Tinoita futi building construction. Nyaya huru magetsi makadzidzira here nekuti hatidi kuti muzotsva. Magetsi zvinhu zvinotibatei, makadzidzira here kana kuti hunyanzvi hwamakadururirwa? Kuadzidzira. Makadzidzira, endera yenyu mberi makorokota. Ndandichida kupedzisa statement yangu ndichiti. Pane kwatakambobva kumashuroko tichiona kuti nyaya yecareer guidance yanga yasiko. Tiri kukumbirisa kuti chinhu ichocho chinonzi career guidance ngachiwanikwe chichitwa pese pese pano mwana uri kuchikoro kuti ramangwana redu rijeke. Nokuti tikashaiwa chakufadzaiwo mashoko akanaka kudai. Vana vedu chechipiri ndiri kuti vana vedu vayo va 35 O levels
vari kuinda padzidzo yepamusoro. Vana ivavo ngapave neparadigm shift yokuti achipedza kuchikoro kwari ngaasatarisira formal employment, ngaauye achinda mugeneration yokugenerata employment. Munhu iyeye atange basa rokuzviitira achimbloya vamwe, nokuti tikangobvako tichitarisira kuti ndichandotorwa basa naningi, ndo vatiri kuona kuti vari kuritaira achingofunga kuti ndine dhigiri rangu. Ndizvozvo mashoko akanaka echenjedzo. Izvozvo kana tiri kutaura pano zvajekeswa kuti hatisi kutarisa vakadzidza chete, nekuti kune mumwe munhu akafirwa akatadza kuenda kuchikoro asi ari kuita zvimwe zvinhu anotarirwa. Kune mumwe munhu akakundikana nechimwe chikonzero chisiri chikoro asi zivo, zvanzi zivo manzwa kana mukosha pataura zvemagetsika, ini ndavhunduka nekuti magetsi haadi kudzidzira usina akudzidzisa. Pane mumwe here? Indinoraramawo nekuveza, inoveza fenicha yese yemumba kana muchikoro nemabhokisi ekuviga vanhu. Tava namakore tichidzidzisawo vechidoko ivava vachinozviitirawo mabasa avo, asi dambudziko ratinoona rambotaurwa riya rekuti zvikwanisiro, mari kunyanya. Tava nemakore tichingopinda mumashopu munoitwa grosari, hatina kumbopiwawo nzvimbo dzokuti dzekata dzimwe nzvimbo vane nzvimbo dzokushandirawo. Dai kanzuro yationawo ipapo. Ndizvozvo chichemo chakanaka. Atezvara muroora, regai muroora atange. Mazvita amai Chisamba. Ini ndinoraramawo kunyange nekuchengeta huku nekusona. Ndapa kusona dambudziko riripo nderekuti ndaikumbirawo vanetisa maskills kuti pave panodzidziswa vokusona, pavewo nevanodzidziswa zvokuzogadzira mishini inenge yafa zvakanyanya, nokuti tinogona kudzidziswa kumaintenance iri pasi edu isi vanosona, asi kana mushini uchinge wazofa wozoshaya kuti yogadzikwa nani. Mashoko akanaka. Mkwasha wangu. Zvakanaka. Ini hangu ndakamirira mwe mukomana anodhirowa vanhu sezvauri anorarama anotorarama zvakatosimba. Akakuona unokuti uya ndikudhirowe, wotochaja dhora rake iwo tomupa. Saka ndaida kuti agonyoreswawo kunoku because mwana anozha wehuku ndiye aripo, uye hapo asi tomumirira. Yandaida kuti ndipinde kutaura yabva kutaurwa nyaya career guidance kuMinistry of Education. Tiri kuita macareers day patemu yoga yoga kwedu kwachagwiza. Tiri kutoti musi wa24 January tiri kuita careers day iyoyo yakanaka. Temu yoga yoga ministry yedu inotikurudzira kuti tiite izvozvo kuti mwana asarudze. Pane pandaida kuti nditsanangure paposheka, tine muono wokuti mwana unonzi unogona ndewaita 5 O levels. Tiri kutaura neacademic intelligence yatinoti mabhuku ari omumusoro, asi tine utezve hunokwana kuita unomwe kana singakanganisi, pokuti mwe nemwe pane paanokwanisa hadzisi njere dzokuti ndabudisa 5 O levels dzinoita kuti ndidzi ndinogona. Tine yatinoti bodily kinesthetic intelligence yokutambisa muviri wako kutaridza unjere hwako. Tine vana anoita TD, tinonzwa vachinzi Good United yaita number 1 pa TD, but vese anenge vachitamba TD asi paita unyanzvi hwakadaro. Tinoona vana yatingati mathematical intelligence, mwana kana vanorarama tinoona vachishandisa ruzivo rwemaths. Kune vanhu madhara anotamba vakuru vanotamba tsoro hamuvahi unjere hwavo. Saka ngatitasanudze kuti hatiti madofo, hatiti kune vana nokuda kuti vane divi ravo ravakarerekera. Muonogona zvomuchikoro ndosaka achita 30 points. Ini hangu musendekwa ndinogona kutamba tsoro unjere hwangu hamunidyi tsoro. Ngatitasanudze ipapo, tose takafanana tinongozosiyana pakuti uyu unonzi pinda pakati pinda pakati pinda pakati. Ndatenda. Mashoko akanaka. Mashoko akanaka vanyatsowaridza tsanangudzo. Maita henyu maisamba. Ndosizwa zvichinzi hanzi patinopererwa ndipo pari Mwari paanotangira. Saka ndaona kuti Mwari watotangira pano nhasi nekuti atapererwa. Ini ndinoita hangu zvedheko. Ndichita dheko ndodanwa kumichato, kumanyaradzo, kumaroro, kuchichi. Asi zvikwanisiro zvokuti uzowana micheka yacho yakakwana nezvinhu nematebho nechi hanzviti. Ndakanga ndasvotorwa nenhamo ndikangofunga kuunyanidza misheka zvikandiitira zvakanaka. Saka ndinotenda kuti zvichaita zvakanaka. Ndizvozvo chaita. Nekuti kana munhu aine maitiro anoita mufunge hanzi apunyaira hasha yemusodzi. Apunyaira. Tiri mudare rimwe chete here?
apunyaira hasha yemusodzi. Ndizvozvo, ngatisangane muchikamu chinotevera. Maita yenyu adiwa tarita svika muchikamu chekupedzisira tiri muchirongwa Maisamba Show. Tiri kuno kwaMpandawana kwatiri kutaura neunyanzvi, umhizha, matarenda zvakadirwa namusikavanhu zviri muropa zvaunogona, tisingatarire kuti bhuku rako rakamira sei, zvakamira sei. Veministry yedu yatinoti Mossad ndo yandoda kazwi kacho kanenge kane style handiti. Saka vatipa chikuva icho chekuti tigone kukurukura. Saka kwataurwa zvakawanda. Kwataurwa mibvunzo neshuviro. Ndakuya kwamuri PEMSEC. Toita sei neshuviro dzevanhu? Nezvandanzwa zvakawanda zviri kubatana nemabasa. Ndatoona kunge ndatonyoka ndauya nevekubasa kwangu vari kutonyoka zvinhu zviri kudiwa, nekuti kune vanhu vakawanda vane zvipo, asi zvipo izvi pamwe hazvina macertificates ekuti akwanisawo kuwana mabasa makuru kugovernment nekupi. Tichange tichitaura nevamwe vedu vekuHEXCO kuti tidini vakwanise kuitwa trade test vopuwa macertificates. Kune vamwe vane zvipo zvavakawana but kune dzidzo yesafety inofanirwa kunge iripo kuti vazive mitemo yenyika yesafety. Ndo zvimwe zvatiri kuona kuti masikiri vanhu vari kuita zvakawanda asi zvinoda zvakasiyana siyana. Nokuti kuti ushande unofanira kunge uri mupenyu wakachengetedzeka. Zvimwe zvinoda moto, zvimwe zvinoda magetsi, asi zvese zvakaringana. Chandada kutoka chikuru muno munyika kuti addiction yedu Maichisamba nemacertificates ekuti tozadza imba nemadegree, masikiri tisina kana chinhu 1 chatinogona, sikagona kana kunyora, dai tasiyana nazvo. Mabasa emaoko haazi emadofo. Mabasa emaoko nyika dzese nyika dzese dziri kubudirira nemabasa emaoko. Izvi zvedu zvekuti tinogona kudodoma vana Shakespeare naanani izvi hapana chazvatipa. Dai tikadzidza izvozvo kuti maoko ndo even kuyunivhesiti dzidzisai vana maoko. Engineering ngaitwe yemaoko, law ngaitwe zvine practical ngaiuye, because vanhu vamukuunza vamwe havagoni kana kushandisa computer asi achinzi anogona accounts. Izvozvo hazvitibatsiri pamabasa. Vemabasa vari kunetseka nevanhu vatiri kubudisa kubva mayunivhesiti. Mashoko akanaka echenjedza ari kutaurwa. Chikoro ngachipindirane nezvinobatika zvauri kuita. Asi kana toita zvinhu ngatizvidzidzirei, nekuti kuti uri wane basa sezvataurwa naPEMSEC, ukauya kumba kwangu ukati uri plumber, ndoda kuona tsamba yakoka. Kukasiya wandidonhedzera imba? Nokuti hazvisi zvokungonyora pachimuti kuti plumber pano, hazvisi zvirikutaurwa panapa. Zvipano izvi zviri kutaurwa zvinobatika. Ndouya kwamuri. Ndinotenda zvikuru nechirongwa chaMaichisamba Show chinouya kuvanhu. Ndo zvinokurudzirwa padevolution and decentralization. Tinokutendai zvikuru. Ndafara zvikuru nezvataurwa pano. Asi zvikuru sei semasvingo takadadisa rwendo runo. Takaita magraduates anosvika 2400 ekubva kumakoreji edanga achitaurwa. Evanhu vane zvinobatika. Vachitaurwa navo havasi kutaura zvokunotsvaga basa. Vari kutaura zvokuti ndaakunozvivambira zvinhu zvangu zvokuita. Kana provincial economy yedu inosimuka, vanhu muraramiro wevanhu hazvisi zvokuudzirwa kuti ndagara zvakanaka. Unenge uchingoona zvichiendeka. Ndizvozvo. Ndine chitsvambe kuva vanoita nezvedzidzo. Munoona kuti kana tichitaura zvetugono, tinotaura madomains kana kuti malevel matatu. Cognitive zvokufunga, psychomotor zvemaoko izvi zvetiri kunyanya kukurudzira. Asi muchaona kuti pane chimwe chendinoona kuti tozoona kuti chaakuita sechaakushota kuindustry, affective attitude. Munhu wacho ndinogona kunge ndichiziva zvese, asi kana ndisina attitude yakanaka, munoona kuti hapana, basa racho harishandike, musociety hamugarike. Ndatenda. Mazviita mataura zvakanaka. Kune vamwe wokuti mukangotaura kana mukarega kuvapa mukana chivanhu varamwa kuenda mumba.
zvino hazvibatsiri hazviita handitya. Saka ndozvavari kutaura kuti kana mabasa ese iwaya taadzidza ngatiitei uso nekugona kuchingamidza vanhu kutaura, nekuti kana munhu achitaura kuti handizvide izvi mazodini dini ibasa. Ipo pano mukatotaura kuti izvi hazvisi kufamba zvakanaka, tinozvigamuchira tigozvinzwa. Tinokutendai mataura kuti masvingo iri kudadisa, saka regai ndizviintroducewo neni ndinobva kwachivi ndiri wezhira. Zvakanaka, tinofara nechirongwa chauya kwatiri ichi chaita kuti tizivane zvakanyanyisa sekutaurwa kwazvaitwa kuti makoreji edu ema-vocational training center 4 muno mumasvingo province: Gutu Vocational Training Center, Masvingo Urban Vocational Training Center, Chivi Mhandamabwe Vocational Training Center neMushagashe Provincial Vocational Training Center dzakabudisa vana vanoita 2,421 vakagraduata vhiki mbiri dzapfuura. Pataurwa nyaya yekuti vana ava votanga sei mabhizinisi. Tine bhenki rinonzi Empower Bank riri kupa mayouth mari yekutanga mabhizinisi vaive kupopa graduation iyi. Asi mari iyi inongopiwa munhu anoratidza kuti akaita training. Saka unoratidza sei kuti wakaita training? Nechitupa chako ndo chinoratidza kuti wakaita training. Saka nyaya yekuti mari toiwana sei? Mari inowanikwa kubhenki reEmpower Bank. Inopiwa kumayouth ari pakati pemakore 15 zvichisvika ku35 sedonzvo reMinistry of Youth Empowerment, Development and Vocational Skills Training Center. Mashoko akanaka nai. Nekuti kuna vamwe vasingade kupedza uyouth ka. Motoona kana vanenge amaisamba vari muyouthwo. Tinokutendai. Hanzi vanoda kuona kuti opiwa sei mari vasi vanoratidzwa negwaro. Saka izvozvo zvakangonaka. Mumwe ndiani anoda ane chidaka kuti ndikarega kutaura ningabude mututu. Taura. Maita basa Dr. Chisamba. Isu maskills hatinotokumbirawo kunoko. Tinoita zvemaruva. Manje zvatinoita zvemaruva ndandamborwadziwa mwoyo kuchinzi madofo. Asi madofo aya andogadzira maruva. Muchizomatora muchiisa pamuchato, muchitora muchiisa kwamunoda kunoshainawo, muchiuya muchitenga kwandiri vaya vanga vachinzi havana zvavanogona kudini kuita. Saka isu tinoita zvemaruva muno mumagutu kumunende uko kugonivhi uko ndokwatinoita maruva. Mashoko akanaka ari kutaurwa naye. Asi mainini ndofunga pamwe hamuna unyatsonzwa zvakanaka. Izwi rekuti madofo iri andofunga razomanufacturwa muno, razogadzirwa muno, harina kutaurwa munomu. Muno manga muchinzi vana vanenge vakakundikana kuita kana chikoro che-O level vanogona kuenda. Nekuti kazhinji tinongofunga chete kuti vakapasa ndivo vanoenda. Saka ndinofunga kuti vanga vari kujekesa kuti kunyange vasina kubudirira hakuna dofo. Handiti zvikuru sei tiri mumaisamba hakuna dofo. Kechipiri ndechekuti tinozoshayiwawo zvikwanisiro zvokuti kwakuchingonzi mayouth. Isusu mari tinogona kuzotengawo zvimaplastic zviya zvidiki zvokuisa tichisima. Tinozoshayiwawo mari. Saka sekukurawo kwatakaita kudai tinozoitawo sei? Ndizvozvo chaizvo mubvunzo wakabatana. Asi vadiwa vatariri nevateereri, chirongwa ichochi hachina kupera, chicharamba chichizoenda kwakasiyana-siyana. Tinovimba kuti tichauya kunzvimbo dzakasiyana-siyana kuti tijekeserwe. Tinoziva kuti zvimwe zvinogona kufanana, zvimwe zvinogona kusiyana, asi munongoziva kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri mumaisamba show kuno kwaMupandawana, chiringazuva chiye chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata, asi hatigoni kupedza tisina kutenda ministry yedu yeMOSED yatiitira chikuva ichochi chekuti tigone kukurukura. Ndinokutendai PEMSEC, ndinotenda ndinotenda mese. Inzwai kutendwa, zvakadii kusangana zvakare pane mumwe mukana. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.